Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Ndini Blessed Geza, Comrade Bombshell. Ndinokuborosai nemufaro mukuru chaizvo. Chokutanga ndoda kutendai mhuri yeZimbabwe nemadairo amaita chikumbiro chedu chekuti mugare mudzimba. Shutdown yatakakumbira kuti iitike yakudirira chaizvo. Tinokutendai. Kune vashoma noda kwokumanikidzwa nevakuru vavo vekumabasa, especially civil servants, vakamanikidzwa kuti kana mukasauya kumabasa munodzimwa mabasa. Tinokupirisai kuti Zimbabwe nedonzo ratiri kuda kurwisa iri rimwe chete. Tinogara muZimbabwe imwe chete. Matambudziko atinosangana nawo mamwe chete. Musateerera zvese izvozvo. Kana tatizvo shutdown, garai kumba mese, because munhu wamuri kuteerera iyeye ndiye munhu atiri kuda kuti aende. Kana aenda munhu, magariro enyu achaimprova, masalaries enyu achaimprova. Saka toda kuti uyu munhu aende. Kuna avo vemashops, musabvuma kutyidzirwa. Takazwa kuti vamwe mumusika vainzi tinokutorerai misika iyoyo. Hakuna munhu anokutorerai misika iyi. Hakuna munhu ane musika. Musika ndeye Zimbabwe. Saka hamutorerwi misika yenyu, ndeyenyu misika iyoyo. Saka garai kumba. Chandinokupirisa kuti mugare kumba ndechekuti pakurwisana kuchaitwa zvikananda izvi, zvimwe zvacho zvine mabodyguards ane pfuti, zvimwe zvacho zvakatsvagirwa mamesinari ane pfuti. Panokwanisa kuita exchange yepfuti. Saka munobatwa mune inonzi crossfire. Saka itigarai kumba mese, tinoda kuchengetedza upenyu hwenyu. Tinoda kuti munyatso kuziva, takambotaura hedu zvikodzero zvokuti why tichikumbira kuti paite shutdown. Amwe mareasons eshutdown, chekutanga, munhu ari kutungamira nyika anonzi Emmerson Mnangagwa. Hapana asingazvizivi, it's no longer a secret, kuti ava dhumudhumu dzaakutacha. Makazvionera mega kana zvaakaita kuVictoria Falls, kana zvokusaziva kuti munyika make national team yake haisi kutambira bhora muno, kana zvokuti hakuna treni iri pakati peHarare neBulawayo, kana pakati peMutare neBeira, asi iwewe uri mutungamiri wenyika. Zvotoratidza pachena kuti hatichatori zvakanaka pfungwa idzi. Saka saizvozvo Mnangagwa ane matsotsi kana kuti zvigananda zvakamupoteredza zviri kutora advantage yeudhumudhumu hwake. Vari kuba ufumi hwenyika yedu zvinonyadzisa. Ndosaka muchiona muchisangana nematambudziko ese amuinawo ekuti zveshuwa munhu anoshaika muhospitara hombe yakafanana neyakashayikira Pinjis, achishaya painkiller chaiyo. Munovaona varwere vedu vachirara pamafloor mumahospital mahombe akadaro,
vamachibhatirwa namakadi box mari yose ichida kuzviganana. Ndikamutaurirai dzimwe mari dzacho dzakabiwa, ndichataura vashoma shoma. Vamwe vacho ndakataura kumazuva mashomani akapfuura. Vandoda kutaurirai zviganana zvihombe mari yavakaba. Tina anonzi kuda kwashe tagwirei. Ari ega akaba 7 billion United States dollars. Tinouya pana wiki inotibvayo. Tsamba rafuta uyo ari kufamba achikutvinyirai nemari dzenyu dzaari kuba. Pane nyaya yeGwanda hapana asingaizivi yaakaba 500 million US dollar achinzi ari kuisa solar plant. Solar plant yacho namanje kana one panel solar panel hakuna. Apa mukudaro panyaya yeZEC, Zimbabwe Electoral Commission, akabuda ne$800 million marand. Tobva ipapo akaba 540 million US through matenda aipuwa echitsotsi. Iye manje tinonzwa kuti akapuwa kuti matenda akawanda ekugadzira migwagwa. Iye haana kana greda kana 1. Noda kuti anongopuwa tenda obhadharwa asina kuita basa racho. Tina Guamatanga ndiye Secretary for Finance. Akaba 800 million US dollars. Madhiri ese anoitika munyika through government ndiye anofacilitator kuti zviganada zvikwanise kuba mari yenyu. Padhiri rega rega anopuwa 10% yemari inofanira kubhadharwa. Tina anonzi Scott Sakupwanya akapa 840 million US pama gold taxes. Iye anenge achingonzi exporter gold yako kwaunoda vozogovana mari yacho naMnangagwa. Vamwewo vanoda kuexporta gold yavo vanonzi ndokuchajai 7%. Mari iyoyo vanogovana futi naEmmerson. Tina Katazo weValley Seeds akabawo 190 million. Right? Mutuli Mwe na Mangunja ndio vanenge vachifacilitator kubiwa kwemari yose. Saka muri weZimbabwe zveshuwa zvinotsamwisa zvikuru kana mari yakadai ichibiwa mumakopa zehurumende, muzvipatara musina mishonga, marodhi asikagadzirwi, macivil servants edu asikapuwe mari yakakwana. Nyika ingasvika kupi tichibirwa mari nereti yakadai? Saka ndapota muri weZimbabwe panyaya iyi yokuti Mnangagwa ngaaende, zvigananda ngazvisungwe, ngatibatanei. Isu vamwe venyu munongoona mazera yedu aya. We are in the afternoon of our lives. Wode atiri kurwa iyi
tiri kuita kuti tisiyewo legacy, tiri kurwira imwe vechidiki kuti tikusiyirewo nyika yakanaka. Tikaregerera zvakadaiwo so, tinokusiyirai deme renyika. Saka ngatibatanei muri yeZimbabwe. Munhu anonzi Emmerson Mnangagwa nezvigaranda zvake zvatataura izvi zvishoma, zvigaranda zvatataura vakawanda masauti nawo. Ngatibatanei vanhu ava vaiti we bring to book. Emmerson Mnangagwa abve pachigaro. Sekutaura kwandaita, upfumi huri kubiwa upfumi hweZimbabwe. Mahospital ari kushayiwa mishonga, mahospital eZimbabwe. Marodhi akaipa asingafambiki, marodhi eZimbabwe. Saka kana tiita hondo iyi, ihondo yevanhuri yose yeZimbabwe, mwana wese weZimbabwe ngaazive kuti kuenda kwaMnangagwa nezvigaranda zvake kunonakira mhuri yose yeZimbabwe. Hakunakiri ZANU-PF, hakunakiri CCC, hakunakiri MDC, hakunakiri any party or any religion. Kotinakira tose. Because zvipatara zvatinopinda zvimwe chete, government dzatinoshandira imwe chete, masalari atinowana amwe chete. Saka ndinokumbirisai mhuri yeZimbabwe, ngatiitei hondo itakabatana semhuri imwe chete. Toona kuti kubatana kwatakaita toenderera mberi nokuvaka nyika yedu yeZimbabwe takabatana semhuri imwe chete. Sekutaurirana kwatakaita, shutdown yedu chinangwa chayo ndichekuona kuti Emmerson Mnangagwa abuda pachigaro cheupresident, abuda muState House, zvigananda zvake zvese zvabatwa zvapindwa mumajere. Saka nyaya iripo ndeyekuti shutdown yedu inoenderera mberi kusvikira taita achieve our goal. Saka musaora moyo, taakutaurira nyaya yekuti izvo panyaya dzechikafu, zvikafu zvedu zvinokwanisa kusvika muZimbabwe. Urongwa huripo hwokuti hamufe nenzara huchasviswa kwamunenge nzvimbo dzenyu dzamunogara. Ndatenda mhuri yeZimbabwe, hondo yedu yokubvisa Emmerson Mnangagwa ngaende mberi.